Hallelujah. Amen. Mangwanani angakukhasa ikereke muzithala Jesu. Amen. Amen. Ndishakutanga kutenga umfundisi wakanipa umkhana ukuthi ndigone kumira phana pazwala nasi. Mayitele umfundisi, I love you and I've always loved you and I'll always love you. Amen. Ndinogamuchira zvekare vatungamiri vese nemapoka avo mangwanani ano muzwara nhasi reLadies Sunday. Tinotenda vana mama vese vauya kuzoita item vese vaita zviziviso. Tinokutendai vana mama maita henyu kuti zuva redu rifambe zvakanaka. Amen. Mangwanani ano ndine nyaya diki yatichada kutaura pamusoro payo, asi tisati ndataura takuda vaverengi veshoko vanoverengerewo kubva kubhuku ra1 Corinthians chapter 13 verse 1 up to 7. Unogona kuti muverenga mishona ine scripture yacho John chapter 13 kubva paverse 1 kusvika paverse 17 muverenga nechirungu. Tichaverenga kuna 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Kunyange ndikataura nendimi dzevanhu nedzevatumwa, asi kana ndisina rudo ndakaita sedare rinorira kana ndarira dzinongoti ngwere. Kana ndine chipo chekuprofita uye ndichinzwisisa zvakavanzika zvose neruzivo rwose, uye kana ndino kutenda kunofambisa makomo, asi ndisina rudo handizi chinhu. Kana ndikagovera zvose zvandinazvo kuvarombo, uye kana ndikaisa mwiri wangu kuti upiswe, asi kana ndisina rudo hazvindibatsiri chinhu. Rudo runo mwoyo murefu, rudo runo mwoyo munyoro, haruna godo, haruna manyawi, haruzvikudzi. Haruiti zvokuvirimira vamwe, harutsvagi zvarwo, harukurumidzi kutsama, haruna pfundi. Rudo harufariri zvakaipa, asi runofarira chokwadi. Runodzivirira nguva dzose, runovimba nguva dzose, rune tariro nguva dzose, runotsungirira nguva dzose. John chapter 13 verse 1 up to 7. Now before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour had come, that he should depart from his world to the Father, having loved his own who were in the world, he loved them to the end. And supper being ended, the devil having already put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, and that he had come from God and was going to God, rose from supper and laid aside his garments, took a towel and girded himself. After that, he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and to wipe them with the towel with which he was girded. Then he came to Simon Peter, and Peter said to him, "Lord, are you washing my feet?" Jesus answered and said to him, What I am doing you do not understand now, but you will know after this. Amen. Mangwanani ano ndine nyaya ndakutaura nezvayo, ndakutaura nezverudo. Amen. I want to speak about pursuing love. Hallelujah. Kataverengesa shoko raMwari kubva kubhuku ra1 Corinthians chapter 13 rinotaura maqualities akawanda erudo.
Amen. Zvekare nyaya taverengesa kubva kubhuku raJohani chapter 13 inotaura nezvaJesu achiratidza rudo kuvadzidzi vake. Amen. Pandaiverenga nezuro nyaya iyi pane zvinhu zvakandiitira zvakanaka. Haleluya. Nekuti ivo Jesu pachavo vanotaura kuti I have set an example for you. Zvanaita kugeza tsoka dzevadzidzi. Amen. Pakaitika nyaya iyi Jesu paaigeza vadzidzi tsoka dzavo yakanga vakugadzirira Passover. Amen. Saka vakaenda kuimba yepamusoro. Variko vagara patafura. VaJudha vaive netsika dzekuti vanhu vakapinda mumba vasati vadya vanogezwa tsoka dzavo neuyo anenge ari muduku pavose ogeza tsoka vasati vadya. Amen. Asi pataverengesa nyaya iyi zvinonzi Jesu akasvika akagara pasi nevadzidzi vake vakadya. Vazopedza kudya Jesu ndopaakasimuka akatora dhishi akatora mvura kuti agezese vadzidzi vake tsoka. Shoko raMwari rinotiradza kuti Jesu nezvaakanga ari Mwari pakati pavo, but akatora nguva iyoyo akati regai ndidzidzise vadzidzi vangu chinhu chinonzi rudo. Amen. Chinonzi akabvisa hanzu yake pamusoro yaakanga akapfeka. Pandaiverenga ndakaona kuti Jesu hanzu yake yaaipfeka yaikosha, but zvinonzi paakanga arida kuvagezesa tsoka akabvisa hanzu yaakanga akapfeka. Amen. Kuratidza kuzvideredza. Amen. Akadzika paumwari wake kuzviendesa paservanthood kuti adzidzise vadzidzi vake zvavaifanira kuzosara vachiita. Haleluya. Akavagezesa tsoka dzavo mumwe namumwe. Amen. Asi paakasvika paakanga akugezesa Peter akaramba akati hamungandigezesi tsoka. Amen. Hamungandigezesi tsoka nekuti you are my Lord. Asi Jesu akati zvandiri kuita haungazvinzwisisi, asi uchazozvinzwisisa kana ndaenda. Amen. Jesu akati kana ukasabvuma kuti ndikugezese tsoka hausiri mumwe wangu. Peter ndopakati kana zvakadaro ibvai mandigezesa nemuviri wese. Amen. Jesu apedza kugezesa vadzidzi vake vese. Zvinonzi akavagezesa vese kuincluda naJudas akanga ari pakati pavo. Patatanga kuverenga John chapter 13 inotaura kuti wakaipa akanga achizemezera aisa pfungwa yakaipa mumwoyo waJudas. Saka Jesu paakatogezesa vadzidzi tsoka akanga achitoziva kuti Judas ari kuzonditengesa usiku hwanhasi. Amen. Akanga achitoziva kuti Judas agadzirira zvaakuda kuita zvaatumwa nevakaipa. Akanga achitoziva ruvengo rwakanga rwave mumwoyo waJudas. Amen. But he still went on to wash his feet. Paaitaura nevadzidzi vazhinji vavo havana kunzwisisa zvaaireva achiti you are not all clean. Havana kunzwisisa kuti Jesu wairevei paaitaura. Asi Jesu waireva Judas nekuti Judas akanga atotaura nevanhu kare. Amen. Kuti Jesu ndichauya naye ndinokuvigirai. Amen. Jesus being a person of love akazvideredza kusvika pakugezesa tsoka. Haleluya. Mukatarisa tsoka vanhu pavaifamba vakapfeka masandals vachifamba muhuruva, saka tsoka dzavo dzaive netsvina. Asi Jesu akageza mumwe namumwe wavo akatora tauro akavapukuta. Haleluya. Akati tevedzerai example yandakupai yekugeza tsoka dzemumwe namumwe. Amen. Verse number 14 inoti, now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet. I have set you an example that you should do as I have done for you. Very truly I say to you, no servant is greater than his master, nor is a messenger greater than the one who sends you. Now that you know these things, you will be blessed if you do them. Hallelujah. Shoko raMwari rinotaura kuti Jesu akanetseka mukati memwoyo wake nekuda kwezvakanga zvaitwa naJudas. Amen.
Amen. And pursue love. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesu anotikurudzira tanchitasa madzimai kuti auya kuzoima panapa kuti madzimai tiri munokereke takawanda. Amen. Takachitaridza kufara asi takawanda kudaro. Do we have the love that Jesus set an example for us? Tinaro here rudo pakati pedu nokuti tinogona kuitirana zvakanaka. Ndachizvifuna kuti madzimai neuwandu hwedu hwatinahwo mukereke kana mukashaiwa rudo chechi inogona kutoparara nekuda kwemadzimai nekuti madzimai vane simba. Amen. Vane simba rekuumba, vane simba rekuparadza. Pakashaiwa rudo pakati pemadzimai pakamboita mumwe chete anopenyera chechi inogona kutoparara. Amen. Tiri mukati medu takadai so pamwe pacho hatitombodzimani, pamwe pacho hatitombotauzani, pamwe pacho hatitombotsvagani kuti mainini makamii henyu, mainini vana vari sei. Amen. Asi kana tauya panapa pamberi tinopretenda like we are all one. Amen. Do we have that love within us? Muzita raJesu. Chinhu chinonzi rudo chakaoma hachisiri nyore. Hallelujah. Chinhu chinonzi rudo hachisiri nyore kuchiita nekuti vazhinji zvinotiitira nyore kuda munhu anokudawo, zvinotiitira nyore kuda munhu anokuitira something else waunoziva kuti I can benefit something from them. Asi Jesu vakageza tsoka dzaJudhasi kuratidza kuti neuyu asina chaanogona kuzondiitira, neuyu asingandiitiri zvakanaka, I must be able to love that person. Muzita raJesu. Tinofanira kuda nokuti shoko raMwari rinoti kuna 1 Corinthians, rudo harufaniri kuva nemaconditions. Kana patova nemaconditions, then the love is no longer perfect. The love is no longer complete. Amen. Mukatarisa madzimai takadai so tinogona kuparadzana pachedu kana tikashaiwa mweya rudo matiri. Amen. We can pull each other down asi tichiti tiri madzimai vanonamata vari pamwe chete. Amen. Imomo mukati memadzimai umu makazara mafashion police vanogona kuona kuti nhasi uya uya akapfekei, nhasi uya uya akaita sei, musoro wake wakagadzirwa sei. Amen. Vanoziva zvinofita vanhu nezvisingafiti vanhu. Imomo mukati memadzimai vachinofanira kunaiso vane mapolisi vanenge vakatobata vachitora madhoketi. Amen. Kuti uya azvitadza uya agona, uya azvitadza uya agona. But tiri kuti we are one and we are praying together as a church. Mwari ngavatibatsire nhasi Ladies Sunday nangoti tikure nepo. Mwari ngavakubatsire kuti usare wakatupa uye unoparadza boka remadzimai muzita raJesu. Amen. Pursue love. Shoko rinoti pursue harisi kuti just walk towards love. Amen. Riri kuti pursue kureva kuti uri kutoshandisa a lot of effort to pursue. Amen. Uri kutomhanyirira to pursue love. Rudo harina kuchipa. Kunyange to your own sibling, rudo harina kuchipa. Nekuti vanhu tinotadzirana mukufamba, tinotadzirana mukukura. Amen. Shoko raMwari rati kuna 1 Corinthians, love does not keep a record of wrongs. Chinhu chinonyanya kutitadza kudanana is because we have a record of wrongs dzatakatadzirwa. Saka chero munhu akazokuitira zvakanaka haugoni kuzviona because you are keeping a record of wrongs. Hallelujah. Shoko raMwari rinotikurudzira kuti love does not revenge. Amen. Love does not revenge. Pamwe pacho unogona kuti if I revenge it will make me feel better. But pane chinhu chandakazodzidzawo. Amen. Kuti hanzi the rotten fruit will fall to the ground on its own. Amen. Imwe michero isati yawira pasi kana uripo wakaora unodonha wega pasi. Do not revenge. Kana muchero wakaora uchazvidonhera wega pasi. Hallelujah. Pursue love. Tsungirira kuva nerudo. Amen. Shoko raMwari kuna 1 Corinthians chapter 14 pavhesi ya 1 inoti follow the way of love. Amen.
Amen. Ukaona wasvika pane chimwe chidanho, mumwe wako akati asvika, regedza kumushora kana kumukondera kuti haagoni. Amen. Vachitsvaga kuti ndomubatsira sei, tsvaga kuti angasvika sei. Amen. Ndo zvinoita rudo. Hallelujah. Pursue love. Hallelujah. Patiri kuti ngatitsvage rudo. Love does not come with pride. Amen. Nekuti pride munhu anenge achizvikudza, anonasa kuti anogona kudarika vamwe, anonasa kuti anokwanisa zvisingakwaniswi nevamwe. Amen. When there is pride, there is no love. Hallelujah. Pasina pane pride hapana rudo. Munozoti kana iwe mumwoyo mako usina rudo, usatarisire kuti vamwe vanhu vakupe rudo. Nekuti Jesu pavakageza tsoka dzevadzidzi vakaratidza kuti love inoonekwa nemabasa aunogona kuita. Amen. Love inoonekwa nemabasa. Kana mumwoyo mako muine rudo, iwe uri munhu werudo, newe unogamuchirawo rudo. Nekuti vanoreva vanoti love answers to love. Amen. Love answers to love. If you are not a lovable person, mauri kana musina rugare, haugoni kudikika. Amen. Uye haugoni kugamuchira rudo. But shoko raMwari, Jesu anotaura kuti, I have loved the disciples until the end. Akavada vadzidzi vake kusvika pekupedzisira, kusvika achinonoverwa aifamba navo. Vaita mamistakes akawanda. Amen. Vaikanganisa zvakawanda, asi aivadzidzisa, but akavada kusvikira pekupedzisira. Amen. Dai Mwari vakatigonesa as a church to love. Tikaverenga shoko raMwari panotaura mubhuku yaActs, tinoti the first church payaikura, Jesu paakanga aenda, vakaungana in the upper room vachinamata. Tinoti nhamba yavo yairamba ichiwedzerwa, vazhinji vairamba vachiuya kuzobatana nevadzidzi kusvika vawanda. Amen. Nhamba yavo yaiwedzerwa nekuda kwei, tinoti they would share everything that they had. Chese chavakanga vainacho, they would make sure kuti hapana unoshayiwa pakati pavo. Zvisinei nekuti vamwe vaiuya kuzovajoina vakanga vari vanhu vaisirwisa kuparidza kweshoko raJesu. Tinoti that the numbers were increased because they had love. Vachivanga vachiwanda kudaro nemhaka yekuti vakanga vaine rudo. Tinoti mweya mutsvene vakaburukira pamusoro pavo nekuti pakanga paine rudo. Amen. Kana iri chechi yedu yanhasi, zuva nezuva tinonamata kuti Mwari tiwedzerei numbers. Mwari vazhinji ngavauye kuzonamata, but patiri takadaiso vazhinji pavari kuda kuzonamata, wona kuti iwewe une nyasha dzekugamuchira vatsva vari kuda kuzonamata. Hallelujah. Hatisiri here vanhu vayavana seporcupine ine minzwa muviri wayo wese kuti hapana unogona kusvika pedyo nayo. Amen. Paakaona zvinakanganiswa anokududza kukana munzwa. Amen. Vanhu pavari kuuya kuzonamata, isusu ngatigonei kuvagamuchira. Amen. Isusu ngatigonei kuvada kuti tigone kuramba tichiwanzwa. Uye kana tawanda kudaro, mweya mutsvene anoburukira pamusoro pedu. Mweya mutsvene havagari pane kurwa, havagari pane division. Muzita raJesu. Amen. Jesu paakapedza kugeza tsoka dzevadzidzi, Peter akaramba akati hamungandigezesi tsoka. Amen. Jesu vairatidza humility yavo paari, but iye akapedwa nemweya wakamupinda ukati, inini handingagezesi tsoka naJesu. Pane pamwe pakuti unofanira kugamuchira zvaunenge uchiitirwa. Amen. Pari kuratidzwa rudo, gamuchira. Hallelujah. Pari kuratidzwa rudo, may your heart be open to receive the love. Amen. May our minds be open to receive love. Usanozwa kutumwa pese pese kuti chataurwa ndofuka ndinidatorewa. Madzimai vananyanya kudaro, ndanzwa vachiti zvakati ndofuka vakashuvereva ini. Amen. Ndanzwa vachironga zvakati ndofuka vakutoreva inini.
Amen. Mwari ngavatibatsire tigone kutevedzera the example that Jesus set for us. Amen. Kurwa ngakuregedze kuvapo pakati pedu. Vamwe vanonyora vanoti charity begins at home. Rudo rwacho ngarutangire kudzimba dzatinobva. Rudo rwacho ngarutangire kumhuri dzatinozvarwa. Ndofunga ndakambosaura mukepu kuti ngarutangire kudzimba dzatinobva. Patinozouya kuno kuchechi tinenge takatozara kare nerudo. Asi kuti uradze rudo vauya kuno kuchechi, asi vakubva navo kumba vachidhauta kuti zvechokwadi munhu uyu mutungamiri muchechi. Amen. Tine hama zhinji dzakadaro kuti vanhu vanobvunzana kumhuri kuti zvechokwadi matidiseuita nevada kuti vanenge vachiziva mabasa ako aunoita kana uri kumba. That love must start from home. That love must start in your own family, to your own children. Amen. To your own spouse and to your own siblings. Ratidzai rudo. Amen. But you want to pursue love. Pane zvakawanda zvinogona kutaridza rudo zvataurwa neshoko raMwari kuna 1 Corinthians. Amen. Hati rudo haruna godo. Love does not have jealousy. Amen. Kana mwangu aitirwa zvakanaka, chinokutaridza kufara chii kuti mwangu aitirwa zvakanaka. Because maybe they don't even need to be in that position. Hallelujah. Love does not keep a record of wrongs. Amen. Paunotadziwa gona kurekerera yokuti ugone kuda. Nekuti newe wakatodaro une wakatadzira. But kazhinji tinozotarisa kuti inini ndiri kutadzirwa chete. But newe pamwe une wakatadzira vaunotodawo kuti vakuregerere kuti zvikuitire zvakanaka. Amen. So that must start with you. Amen. If you start to forgive, ndokuti ugone kuwana rudo. Amen. So love, it always trusts, it protects, and it always perseveres. Amen. Unozwa munhu achiti kana akambozvidzokorodza chete anondiziva. Amen. Kana akambodzokorora futi anondiziva. Mwari ngavatiitire nyasha. Hati love perseveres. Kunyange zvose zvakaoma but zvinogoneka. Munhu anoti vanhu vamunogara navo hamuvazivi. Vanhu vamunogara navo hamuvazivi. Munhu wese, there is no one who is 100% perfect. Amen. There is no one anogona zvese uye anogara achita zvakanaka nguva dzese. Ati tese tiri kushingairira kuti toda kusvikawo panyasha. Tese tiri kushingairira kuti toda kunaka pamberi paMwari. Amen. Saka ivavo vacho vaunogara navo unofunga kuti hativazivi, vaunofunga kuti vakaoma ivavo. Ukangogona kuvada hanzi unoitirwa zvakanaka. Amen. Ukagona kuvaregerera, ukagona to overlook their mistakes. Amen. Unoitirwa zvakanaka. Hallelujah. Hatiri kuti ngatifambei murudo. Ukaona chakaipa chaitika kune hama, regera kufara. Vashona vanera kuti chaona hama hatiseka. Kana ukaona chakaipa chaitika, saka kuti ndobatsira sei kuti munhu awane restoration, ndobatsira sei kuti munhu adzoreredzwe. Amen. Pursue the way of love. Shingairira nzira yerudo nekuti haisiri nyore. Amen. Shingairira kuita zvakanaka kune vamwe. Kuda vanhu kuita sei? Kuitira vamwe zvakanaka. Kuva nemwoyo munyoro kune vamwe. Amen. Kunzwirana tsitsi, shoko raMwari rati love is kind. Kunzwirana tsitsi. Hallelujah. But mweya wecriticism nejudgment necondemnation dzimweni dzenguva unogona kutora precedence pane zvizhinji zvatinenge tichiita. We are so quick to criticize, we are so quick to judge, and mukudaro tinoendesana kure nakure. Amen. Through a lot of criticism and judgment unoendesana vanofuna kuchidzora pedyo navo kure. Amen. And when we are far apart, panotanga kuita division. Amen.
panotanga kuita division. Regera kuva ndiwe unokonzeresa division. Amen. Regera kuva ndiwe unokonzeresa kurwa. Nekuti pane vamwe vanogona kumenyera moto pane zvinenge zvichiitika. Pari kuiswa chinhu chete pane anokuona chakaipa. There's always someone who is quick to point out the wrong. Mune zvinenge zvichiitwa nemumwe munhu. Asi Mwari ngavatibatsire kuti Mwari pese pandinotaura ngatitaurei zvakanaka. Handisi kuti zvakaipa kana zvichiitika ngatinyarare. Patitaura uine mweya kuti I want to make it right. Ndoda kuti zviite zvakanaka. Kwete kuti ndoda kumuratidza kuti aone kuti haazvigoni. Ndoda kumuratidza kuti aone kuti akanganisa. Haleluya. Jesu akageza tsoka dzaJudhasi vachitoziva kuti munhu uyu ndakafamba naye ari mudzidzi wangu asi anotengesa. But he watched Judas eat. Iye Judhasi achitozviziva kuti ndozvanaita. Amen. Jesu vakaratidza rudo kuvadzidzi. Hapana Jesu zvavaitirwa nevadzidzi zvavasingagoni kuzviitira. But he humbled himself. Kuti ndoda kuti mudanane ndokuti mugone kubatana. Nekuti Jesu paaizoenda aivasiyira basa rekuparidza nekukudza kereke. Havaigona kuita izvi kana dei vakanga vari divided pakati pavo. Munoda kuti Judhasi paakazobva Jesu afa vaenda kudenga vakazotsvaga vamwe vadzidzi vekuriplesa vakanga vabva. Nekuti Jesu vakavasiya basa rekuti kereke ikure. Amen. Nesu tine basa rekuti kereke iitirwe zvakanaka. Amen. Tine basa rekuona kuti mumwe wangu wandigere naye zvinhu zvamuitira zvakanaka. Amen. Tine basa rekuona kuti mumwe wangu zvaari kukundikana chii chandingaisa kuti ndimubatsire. Muzita raJesu. Hallelujah. Pursue the way of love. Pursue the way of love. Hallelujah. Parimuzi ngatigeze tsoka dzevanhu. Amen. Rega kuti pandinogeza tsoka dzevanhu regera kuvaisa mvura inopisa. Amen. Unozwa kuti zinonga pachiri kunamata tinonyatsonamata nemwoyo inorevesa asi zvanzi neshoko raMwari kana pasina rudo chinodika zvamuviri wangu kuti uende kunopiswa. Handina chandinowana kana ndisina rudo. Amen. Handina ndikataura nendimi dzevanhu kana dzevatumwa asi kana ndisina rudo handina chandiinacho. Amen. Kana pasina rudo hapana chaunenge uchiita. Regera kuti zvandirikugeza tsoka dzevanhu watsvaga mvura inopisa. Amen. Kune vane miromo inopisa mukati medu. Amen. Kune vanozvigona zvekutaura mukati medu. Kune vanozvigona zvekutaura mumafamilies. Asi Mwari ngavatiwanire nyasha. Hallelujah. Mwari ngavatiwanire nyasha. When we are doing acts of love, shoko rinoti love must be genuine. Love must be genuine. Amen. Nekuti rudo rukava rwekupretenda haruna zvarinobatsira uye haruna zvibereko zvarinobereka. Love must be genuine. Kana uri kuda munhu mune nekurevesa. Kana uri kupa munhu mupe nekurevesa. Kwete kumupa uchita zvekukonorera. Amen. Kwete kumupa zvekumanikidzwa. Amen. Kwete kumupa zvekuti ndaachadii. But do it with all genuineness. Amen. Do it with love. Hallelujah. Runogarwe rwechokwadi. Nekuti paunopretenda hauna zvibereko zvaunobereka. Hallelujah. As love will never fail. It will always be there. Amen. Ndapoti kune uya ane mwoyo une rudo naiye anopiwawo rudo uye anogona kugamuchira rudo nekuti rune pekugara. Love is not love until you give it away. Amen. Until you give it away. Simuka uitire mumwe munhu chimwe chinhu. Amen. Kana unoona kuti handina chandinogona kukuitira chakanaka, at least chingoregedza kutaura zvakaipa about a person. Amen. Chingoregedza kushuvira zvakaipa pamusoro pemumwe munhu. Asi pursue the way of love. Kutaura
nevanhu. But what is inside your heart? Mune rudo here mukati mako? Kana kuti unoti wawega wotanga kufunga zvakaipa pamusoro pemunhu. Amen. Ai zvaizi pane mumwe musi pazvaizonzi mwoyo womunhu ngauvhunge tigoona zvirimo mukati nezvaanombofunga pamusoro pangu ini ndakamira panapo. Taigona kuona zvakawanda. Amen. Love starts from within. Amen. Ndamboti a rotten fruit will fall. Kana mwoyo usina zvakanaka zvinozongoonekwa. Zvinozongobuda pachena. Amen. Pane kurwa panozongooneka kuti hapana rugare. Even if you try to pretend and show it otherwise. Amen. Love the unlovable. Love the unlovable. Ivo vasingadikiki vane ivavo ndozotaura shoko raMwari. Jesu akada munhu aizomutengesa, aizomuendesa kurufu, but he loved him until the very end. But isusu kana wakadikiki ngekuti waona munhu 2-3 weeks kare kare watopedza naye. Amen. Kare kare watopedza naye. Ngonikidiki munhu apinda pamako unenge watoremerwa kare nekushaiwa rudo. Unenge watoremerwa kare kare. Amen. Chinhu chinozoba hazvina kuchipa nekuti unogona kuti iye wakushingira kuti unoda kumuda anouya achikutsika konzi, anouya achikurwadzisa. Amen. Anouya achikuitira zvakaipa, but iye ndarudzi forgive and love muzita raJesu. Amen. Iye asina chaanogona kukuitira mude, kwete anogona kukuitira zvakanaka. Hallelujah. Next week is Mother's Day. Ngatisangoratidzai rudo kuti Mother's Day chete. Vana baba. Ndikutaura mubhako kana mai. Love us every day. Tineyo mazuva ese. Tineyo mazuva ese. Kwaibvaonetsika yekuti kana uri musi weMother's Day, vana baba vaninotenga zvipo vouya nazvo vachizopawana mai muchechi. Vamwe vacho vaizoona kuti anotenga chipo makuseni atosvika pachechi atodza kupa vana baba vatenga zvipo ndopaarikumhanya kuenda to the nearest shop onotenga gift yaanouya akaputira mbeva veShoprite. Takazonakidzwa nevamwe baba vakazenge vachibvunza mumwe asha zvikanzi naiwe maini inongopfeka kukusaizanyiko vavashaya kuti ndodii akaandosha kuti zvinomanje ndikamomira kumberi kuya kuya mudzimai wangu akazova kumberi ndisina chandakabata ndodii kusvika vakubvunza kuti andinozivi kuti unofunga kunopfeka saizani yemapamsi. Love must be an everyday thing. Amen. It's not easy. Asi wangotora murangariro wekuti love perseveres, unogona kuva nerudo. Amen. Ukangotora murangariro wekuti love does not keep a record of wrongs, ukangotora murangariro wekuti love does not seek its own, unogona kuva nerudo. Amen. Ukatoona uchirava nokuda chete, you are not loving, you are just returning a favor. You are just returning a favor. Patiri kudidzana mafavors atina mubayiro watinowana. Tinowana mubayiro kana taita rudo rwechokwadi. Amen. Tinowana mubayiro kana tapractiza rudo rwechokwadi. But kana dai rudo rwakanga rwuri pakati pedu pakadai paine vamwe vanhu vanotambura nechimwe chinhu, umwe munhu achichigona asi asina paanogoti nhai ndetibatsirana. Amen. Pakati pedu tingadai here tine madivisions nemaclasses, dai rudo rwechokwadi rwairepo pakati pedu. Mumafamilies chaimo mune zvikwata zvirimo. Amen. Zvatakaparara magroups, but we are saying we are one blood, we are one family. Chikonzero ndechei is because someone is jealous of the other, or if someone wants to compete with the other. Amen. Or someone akuti ndinge akatitadzira pane
chimwe chete. Amen. Unoda function chaiyo function yemhuri kuti vanhu vanoita zvikwata. Vanhu vanopiwa pekurara, vamwe havana pekurara. Vanhu vanopiwa magumbezi, vamwe havapiwi magumbezi. Asi muchiti we are on a family function. Amen. Asi paita mumwe anobva kuro anotorwa achiswa pedyo kudarika wekako. Shoko raMwari kuna John rakati love your own. Amen. Love your own. Ukadave kwako unozogona kuda vari kunze. But kazhinji nekuti vari pedyo nesu tinoona kutadza kwavo. Asi vari kunze uku nekuti hatigari navo hationi kutadza kwavo. Tinenge vachita zvakanaka nguva dzese saka ndo vatinogona kuda. But that is not real love. Muzita raJesu. Amen. That is not real love. Love must be genuine. Love must be genuine. Haufaniri kuva kutumwa kana kumanikidzwa. Ukanzwa kutorwadziwa zvakanyanya kuitira munhu zvakanaka. Ita Mwari ndibatsire ndive nerudo. Amen. Ita Mwari ndidzidzisewo the way of love. And follow the way of love. Amen. Follow the way of seeking. Kuti mumwe wangu zvinhu zvake zvakuitira zvakanaka here. Amen. Regeza kuva nesimba rekurwa. Regeza kuva nesimba rekudzorera. But iva nesimba rekuumbiridza nekuvakiriza. Amen. Try to restore. Muzita raJesu. Hallelujah. Tikaverenga zvekuna John chapter 13 iyoyo pavhesi ya 34 and 35. Jesu anotaura kuti a new commandment that I'm giving you now is to love one another. Amen. Murayiro watakapiwa kuda kuti hatina choice yekuti hatigoni kuda. It's a commandment that we have been given to love. Amen. Every day paunomuka pursue love. Amen. Pane vamwe vanotaurwa neshoko raMwari kuti he who does not love does not know God, for God is love. Iyo Mwari pachezvavo rudo. Kana usingagoni kuda hauzivi Mwari. Usati nyepera uchiti ndiri muKristu kana usingagoni kuda ati you do not know God, for God himself is love. Pakaoma ipapo. Iyo Mwari pachezvavo rudo. Amen. Iyo Mwari pachezvavo rudo. Vakatida tisingavazivi. Tisina chakanga tagona, tiri vatadzi. Vakatida nekutadza kwedu ikoko. Vakatiswededza pedyo navo. Vakatida. Amen. Isusu patinokuti we are Christians, let us follow that example of love. Amen. Zvimanikidzire. Amen. Rovedzera mwoyo wako kuti but inini I want to do good. Amen. But inini I want to be different. Muzita raJesu. Hallelujah. Idavo vasingakudi. Amen. Vasina chakanaka chavanokuitira. Amen. Rega kurwa navo. Amen. Kudzorera kuti pavandiitira ichi ndida kuita ichi. Nekuti gemu yacho inoramba ichienderera mberi haiperi. Asi pakamboita mumwe chete anosarudza kuti inini I want to end this. I want to love. Mwari anotigonesa. Hallelujah. Jesu pavaigeza vadzidzi tsoka vakabvisa hafu yavo yaikosha. Amen. Pane vamwe vanoda kuburuka kumateresi kwavanhu kwavanonzwa kuti inini I got authority, inini I got everything, inini I'm all knowing. Vagone kuzvidzikisa kuti vagone kuda. Nekuti pamwe pacho zvigaro zvamakazvigadzirira zviri kumusoro you will never love. You always expect kuti uyu ngaandiitire ichi, uyu ngaandiitire ichi. Amen. Pane vanoda kuzviburusa kubva kumateresi avari kudzika kuzvidzikisa kuti Mwari ndigonesei. And you see, when you love, even respect, you just get it. Amen. Usina kumira. Unonzwa ngekekezwa mfundisi ngomfashara kuti unonzwa baba vachiti hamusi kundiremekedza pano. Ndini baba pano. Ukaona uchiri kuudza vanhu kuti ndini baba pano. Respect haiti yekukomadzwa. Amen. Kana uchikomera panzvimbo yako uchikuita zvakanaka, the respect will come on its own. You will earn it. Nekuda kwemabasa, you will earn it because of love. Amen.
Amen. Hauna rudo, not only kuna baba chiti, even kuna mai. Ini mrumo wangu handiti zakati, mrumo wangu handiti zakati. But kama pasha usilipa level ya kudikika. You are not at the level of being loved. Muna akatoya akapata chini. Usotomboona kuti mune wakutokuzokosa kamunongo igirava akachete kwenyini. Amen. Hausi pa level yekutongodiwa. Muna akakufonera kuti gadzirai kusvika izvozvi. Usambozotangira kuzoite ndozvasinga izvo. Kana kusvika mafanira kusvika moshango yekupandarika. You are not at the level of being loved. Because you are so negative. Because you don't give a person a benefit of doubt. Amen. You are always negative. Muzita la Jesu. Chironewa na chaibo. Kuruna mwana misizana nemdereke. Amen. Mwana misizana nemdereke achipindira na nemdereke. Panenge pasina rudo. Amen. Hapana rudo. My siblings vanokwikwidzana. Kwikwidzana kutulongera chabatana paulo. Vachikwikwidzana. Vachitaurana mashoko. Amen. Mwari ngavatiitire nyasha. Iyo foni yakauya mazano maWhatsApp. Munhu anenge achiti as long as ndisikuona face to face I can say everything that I want. Munhu anotaura zvese zvaari kuda paWhatsApp. Nemashoko asingatauriki. Amen. Munhu achitaura vet out. Pursue the way of love. Kana ukanonzwa kuti pana rwadziwa ndabatikana. Ungatogonyarara kwechinguva. Amen. Do not be responsive. Kuti kana tatodai ndatosimuka. Amen. Pursue the way of love. Shingirira nzira yerudo isina kurwa mukati. Amen. Shingirira nzira yerudo unoitirwa zvakanaka muzita raJesu. Amen. So wherever love covers a multitude of sins. Runovharidzira zvakawanda. Amen. Asi kana pasina rudo hapana kuvharidzira. You want to expose the weaknesses of another and you want to capitalize on them. Amen. Love covers a multitude of sins. Muzita raJesu. Amen. Asina rudo haazimbi Mwari. Nekuti iwo Mwari pache zvawo rudo. Amen. Pane vataverenga panonzi wakaipa akaisa mufungo mupfungwa dzaJudhasi. Regedza kuva the target of the devil. Kuti uisirwe mweya wekurwa mauri. Amen. Regedza kuva ndiwo unotargetwa mumhuri. Kuti pese pamodzi panotova kakatanwa, you are the one ari kukonzeresa. Amen. Uriwe uri kukonzeresa. But zikanwa nekuva munhu anoyananisa. Zikanwa nekuva munhu anoyananisa. Vanhu ngavazoti kana aripo zvinhu zvedu zvoenda zvakanaka. Amen. Kana uyo akasvika kana akataura nyaya dzedu tinowirirana muzita raJesu. Amen. Love is a commandment. Amen. Love is a commandment yatiri kupiwa naMwari. Asi chinodika zviendesa kuti ndinotsva handina chandinowana kana ndisina rudo. Amen. Ndinatora zvese zvandinazvo kupa vanhu kuti vanhu vandione kuti ndapa, asi kana ndisina rudo handina mubayiro wandinowana. Love is very powerful. Amen. Love is very powerful. Inogona kubatanidza. Amen. Inogona kuvaka muzita raJesu. Asi pane kurwa vanhu hapana kwavanoenda. Amen. Pane kurwa we do not progress muzita raJesu. Amen. Madisciples vakakwanisa kusara vachishanda pamwe chete nekuti vakanga vadzidziswa nezverudo. Vakanga vaibva kumabackground akanga akasiyana siyana.
Amen. Kunyange Paul akatanga kuparidza, vamwe vanhu vakamunongedzera vachiti ndiye uya aizouraya vaKristu. Vamwe vakanetseka kumugamuchira. Amen. Vamwe vakatambudzika kumugamuchira nekuti vaive nerekodhi yezvakaipa zvaaisiita. Asi kune vakamugamuchira vakashumirwa, vakaitirwa zvakanaka neushumiri hwake. Muzita raJesu. Amen. With love we can build. Without love we destroy. Pamwe pacho we pretend that we have not destroyed. Nekuda kuti tinoda kuti zvinhu zvimire zviite zvakanaka but zvisina. Asi hazvina zvazvinotibatsira. Chero kunamata kwacho kunoita nyore kana uchiziva kuti handina wandakasungirira pamwoyo pangu. Uchiziva kuti handina wandakabatikana naye. Nekunamata kwacho kunoita nyore. Asi kana une waurikundwa naye, paukunamata ukasimudza meso ako ukamuona, mwoyo wako unobatikana, unodzorerwa kumashure. Amen. Iyo neminamato yacho inonetsa kana une zvinhu zvinenge zvakakubata pamwoyo. Muzita raJesu. Pursue the way of love. Rwira kuita zvakanaka. Shingaira kuti Mwari tigonesei. Amen. Munoziva kuti with each and every person watinointeracta naye, vanhu vese vakasiyana, you cannot treat them all the same. Amen. Ziva kuti kana ari nhingi ndomuapproacha sei, kana ari nhingi ndotaura naye sei, kana ari nhingi kuti tisve kwaari kusvika kwaari chimudzii. Ukaona wadaro waakunamata. Amen. Ukaona wagona kudaro waakunamata. Dai Mwari vaitigonesa. Amen. To follow the qualities of love, zviri pana 1 Corinthians. Kudzigona one by one, kuti Mwari ichingachigona, Mwari ichingachigona, tinoitirwa zvakanaka. Muzita raJesu. Amen. Pamwe pacho paurikudaidza vanhu, tindavadaidza kuti vauye kuchechi havana kuzouya. Vamwe vane zvimwe zvavari kutarisa kuti anongotidaidza kuda kuchechi, asi ndiye ari kutiitira zvakati nezvakati mumaraini. Amen. Anongotidaidza kuti tiuye kubirthday kwake, but iye haonere zvaanoitira vanhu. Amen. Love answers to love. Amen. Ukasava munhu ane rudo, you will never attract loving people to your life. Muzita raJesu. If you don't have love, you will not attract loving people to your life. Amen. Love your own and let the love be genuine. Muzita raJesu. Amen. Let the love be genuine. Nekusvika kunenge kwakaita tsoka dzavo dzigezese. Be humble. Amen. Take your time. Amen. To show love. Hatikuti pursue. Shingairira Mwari vanokugonesa. Nekuti iwo ndoarikuti pursue, follow the way of love. Tiererera pamwe pacho unokanganisa, pamwe pacho unokumikana, but ukashingaira kuzoda kuchigona, Mwari vanokugonesa. Amen. Pamwe pacho kuti ugone kuunganidza vanhu, inyaya yekuti iwe wacho unenge wavada. Amen. Iwe wacho unenge wavada, wavaratidza rudo. But if you don't have love, don't expect to receive love. Muzita raJesu. Amen. God said, wash each other's feet. Amen. Regeza kutaridza zvinotadzwa nevamwe. Wobva wavatsumira ipapo kuti uyu nekuti anotadza chakati. Amen. Uyu nekuti anotadza chekuti. Wobva wabatira ipapo. Amen. Love is not love until you give it away. Don't say, handina chandikurwa naye. Unonzwa vanhu vakadaro vakawanda vachitaura. Handina chandambotaura ini. Handina chandambotaura. But mukusataura kwake action yake iyoyo ane zvaanotoreva. Asi unonzwa kuti andakazvinyangarira ini. Kuti unyarira kwake inomboitoreva action yaanoratidza kuti handisi kufara, handisi kukuda. But ari kuti handambomupindura, handina chandambotaura ini. That's not love. Amen. That is not love. So remember that love does not get angry easily. Amen. Rudo harukasiri kutsamwa. Rudo harukasiri kutsamwa. Amen. Mwari ngavatibatsire. Nekuti dzimwe actions aunoita
kuratidza rudo kana kusaratidza rudo. Amen. Ma-actions ako anogona aine kurwa mukati kuti ndinoina ndingotauri nemunhu, vanhu vanozvidza kuti ndatombotauri nemunhu. Amen. But your actions, amen, tamboti love is shown in actions. Ma-actions ako akunoita ngaaratidze rudo kwete kurwa. Amen. Ngaave ekuvatanidza kwete ekudivhaidha vanhu. Amen. Munhu anokumudzura zvekuti hautogoni kusvika pedyo naye. Amen. Anokupfekera fese yekuti usanombotaure chinhu. Amen. The Bible says, pursue the way of love. Be lovable. Shikika. Amen. Shikika. Vanhu havagoni kukushikira kana usiri munhu ane rudo. Muzita raJesu. Hallelujah. Pursue the way of love. Ishingirire nzira yerudo. Kungave kubasa, kungave kumba, pangave pavana. Pursue it. Kana Mwari vakaona uchishingirira vanokupa simba racho. Vanokugonesa kuti overcome masituations avanongofunga apaka aungagoni kupadarika. If you pursue it, Mwari vanokupa simba racho. He will give you the ability to love. He will give you the heart to love. He will give you a big heart to accommodate. Amen. He will give you a big heart to forgive. Muzita raJesu. Hallelujah. Shingaira Israel. Shingaira Israel yakanaka. Shingaira Israel kukurudzirana. Ndakakutaura kukemi ndikati hatigoni kutsimuka nekutsikirira mumwe munhu. Amen. Pursue the way of love. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndapiwa kusvika na 12 o'clock nguva dzangu dzakwana dzandapiwa namufundisi. But mangwanani ano nangoti ngatikurudziranei as the body of Christ. Kuti without love we are not going anywhere. Amen. Without love hatina kwatiri kusvika. Amen. Tingaite zvese zvakanaka zvinoonekwa nevanhu nezvinobatika, asi tikasava nerudo hapana kwatinoenda. Amen. Tikasava nerudo hatigoni kukura nepachinamato chedu uye hatigoni kumuziva Mwari in his fullness if we do not have love. Amen. Kuve kutambudzika nekurererwa kwatinoita nezvinhu inemoti hatisi kudanana pakati pedu. If there is love, chinhu chavangona kuva chiri kundiremera umwe anenge atori pano gona kukubatsira and you cross over. Amen. Umwe anenge atori pano gona kukupa an idea, anogona kukukurudzira. Amen. Pana anenge atori pano gona kukusha kuti uenda mberi. Amen. Anogona kukusaidzira kuti uende kwaunofana kuenda. Muzita raJesu. Pamwe pacho when people love you, vhura mwoyo wako kuti ugamuchire beoro. Amen. Don't be a hard person. Amen. Gamuchira rudo, zvinhu zvinokuitira zvakanaka. Unonzwa munhu achiti upenyu hwakaoma. But iye pache zvake anotori munzwa, haagoni kusvikika. Saka hakuna vanogona kusvika pedyo naye, kana vanogona kumira naye nguva dzematambudziko, kana vanogona kumira naye nguva dzekuremerwa. Amen. Be lovable. Muzita raJesu. Amen. Mwari ngavatiwanire nyasha. Ndinongosiyira nguva inei kuna mufundisi ichipedzisa. Ikarere mama vachitungamirira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Tivatende Mwari vatiitire zvakanaka. Nyasha dzamwari dzitigonese kuda. Chandakadzidza parudo ndechekuti vanhu vane rudo kazhinji kacho unoisirwa matombo munzira. The more you try to love, the more you are resisted. And the more you think, you need to actually to define what is love for you to be able to love. Because most of us are trying to give it, expecting to receive. People don't normally give it back. Mazuano ndaifika ndikati pandakauya ndikamufundisi Mwari akandipa vanhu vanga vari palevel yakada kufanana neni. Most of the people that were coming to church
were people who were also bearing children like me. But now, in the next 10 years, 5 years, the love that we think we have is going to be tested. Now, the majority of us, we have the mandate of loving our own children, but the record in the now labor, but vanhu vazhinji vanorasika nekurwadziwa palevel yavakutanga kunopa vana vavo into marriage. Vana vanofunga kuti now, if love does not come strong in you, you don't have them. Vari kuroora nekuroorwa. If you don't have enough love, you lose them. Now then you are lost children and lost sons of the elderly people that we have. You hate your in-laws so much. You hate your in-laws also hate you so much. But pavakakurerera mukadzi kana pavakakurerera murume vaibuda. Can you hear what I'm saying? Pavakakurerera mukadzi vaibuda. Pavakakurerera mukuvasha murume vaibuda. But nekuda kwokuti vakazorora iwewe kana kuti wakarorwa naye pakashaiwa rudo rwakakwana to bridge those things. Now they severe hatred. And this thing is a habit of repeating itself. Kuti iwe wakamakana navatezvara vako, iwe wakamakana navamwene vako, iwe chamakawo futi, saka chaukurera ichocho chinokumaka manje manje. Muri kudatera, chaukurera ichocho chakumaka manje manje. Vanhu vazhinji vanoenda kuvatezvara vavo seprime. And remember kuti generation yedu isusu vatezvana vedu havaoni mwana vanoda mukwasha. And ukavaraigwa unogona kurimairwa uripo kuri kwashe. And ukashaya wisdom unotorwa waparara mwoyo wawakaenda uzochifuti. Because wakaenda uri mwana kana ubatwa semukwasha. Iwe wakaenda uri mwana kana ubatwa semuroora. Waita zvese zvawaifunga kuti muroora akaita kutanga kuchiripo. Ukaona yatobva chidesign chekuona. Kuda panze uri kuroora tingoita dzemusha. Iwe waenda nemazigrosari muine mufaro wechitambidota kweiyo vanhu titambotaura dzemusha. Imbobuda panze. Will you survive? Saka rudo is not only when you give it away. Your love should be able to exceed expectations and survive in circumstances that it can die. Whenever never understand, please pray that God gives you a heart to be able to accommodate them. Pavanuchinja stages. Because it's easier to love them when they are in stages that you are in control. But they are coming certain stages that you are not in control. I was talking to one lady referred to me. She said to me, Pastor, I'm not dying. How old are you? I'm 72. What do you want me to help you? He prayed that I die. Why do you want to die? I want to die because my children deserted me. How many children do you have? 7. They are all married. 7 of them. But none of the 7 can look after her. Maybe the mother is not ready to receive the love. Or maybe they failed also to accept their mother. I don't know the story behind, but I know either the mother is a problem or the children is a problem. But they cannot all be right. One of them have a problem. Do you know to look at my program? You cannot, sometimes love is to appreciate that stage is change in life.
and I become good. That's love. Love is complicated. Love is. They are ancient. How is very easy to eat, to cripple, or to hate a loving person? Because they come with their face open and their heads down. So they are easy to slap. Unlike you, where on a mama here, in a guy, how you wish to mind, I was not a but you can have back over Mamma Canavan back without singing, I need to have Nanerudo. Canavan back or abuse of an abuse of Nanerudo. Why they don't come with a defensive mentality, they come with a loving mentality and they are prone to abuse. But if I need to fake it, they cannot abuse. Now, one of the issues that I want us to do this morning, I don't want to preach. One of the ways we can show love to our beloved ones is to make sure that we are alive. One of the best things that you can show love to our beloved ones is when you are alive. One of the ways to give away love to the beloved ones is to ensure that we are alive, we are not dead. There is no love that you can give in the grave. And so many children are hate because their parents went dead. I want to appeal to the parents here present. Let our behavior be constructive and responsible that we don't die. But not drive a motor car. Let's not do 190. Let's not do 200. Let's do the maximum 150, 140. To ship about today. Don't do things that hurt your health unnecessarily to take your life. Or only when you pay to the extent of desiring death. Anyone who dies young, they leave wounds in their children. Now, specifically, I want to pray for parents with children to see your children through. Don't be a coward. Don't go in. Can I repeat this as a pastor? Don't be a coward. Stay there. We need you. On our wedding, you need everything. On our first car, you need everything. On our first pregnancy, you need everything. When we drive, it's an honor to drive to the parent. Do you know there's something that changed on me come 2022? Whenever I used to go to Zimbabwe, by the time I get to the border, I could feel the energy. There was an old woman that used to give energy in my bones. I never slept in Mashingo when my mom was alive. I never slept even at the border when my mom was alive. The moment I hit the border, I was craving to see her. And that was the initiative. I could drive and get home at 2 a.m. I could drive and get home at 1 a.m. It was an inspiration, but the inspiration is taken away from me. Can I repeat it to a parent before I pray for you? Your spirit must be in agreement with me that I don't want to be a coward. I don't want to go. I want to see these things. It's a work that we've already started. Let's finish the work. Now, in particular, I want to pray for people with children. Their dreams are not complete, my us. Their dreams are not perfect, my us. When they see us, they say, I want to prove these people wrong. I want to surprise these people. I want to fulfill it. It's their dream on the graduation to see us. It's their dream on their wedding to see us. It's their dream to beat what they've achieved in our presence, not in our abstention. May the spirit of death leave you and your household for you to see your children growing. May the Lord open
pano semuranda waMwari kuti ndiri kuti imwe nzira yatinoratidza nayo vana vedu rudo kuvepo. Your present. Ndakazviandina kutangana kwakamira imbomira kutaure rufu kuti anti iwe gara uri mupenyu pane emental iripo yaunopa. Do you know to parents like me you are like a blanket on top of your children. Uri jira rinodziya kudarika mamwe machira ose akawanikwe panyika. Mubereki haana basa kuti ari educated here or uneducated, akaremara here kana haana. Kana Jehovah vakuita mubereki vakupa responsibility to be alive and to see them through. Hakuna pain inorwadza sekurangarira mubereki. Ende vamwe venyu pandakadai ndikuchera maronda nemaunzu nekukura kwavakaita kati maronda iva ngareke kutsokorora pavana vako. Zvironda izvozvo ngazvireke kutsokorora kuvana. Kana iri takararama that life but not mwana wangu. Kune munhu ari kutaura naye masikati ano vabereki Satani ngaatibvisire rufu. Kana ivi Mwari vanga vakatara makore ako kuva 40 ini semuranda waMwari ndiri kumira pamukaha ndichinodzora kubvisa runyoro rwakanyorwa runopesana newe kuti uone vana kuri mupenyu. Mwari vane dzimwe nyasha dzavakatipa sevaranda vavo kuti ndikava nebhedheni pamwoyo ndikaenda nayo kuna Mwari kunodyidzwa kuti Mwari ndakumbirira vauya musevhisi yanhasi kuti varege kuenda vane vana vadiki vaone vana vavo vachikura. Uone mwana achienda kunoroorwa. Vamwe vacho mukakurumidza kuenda musi unoroorwa mwana anoitirwa utsinye, musi unochata mwana anoitirwa utsinye. I am a pastor witness this. Musi unoroorwa nherera vanhu vanofara vanofarisa vachiita utsinye. Musi unochata nherera vanhu vanoita utsinye. Vatidenga gari kutendere nekuti une simba rekutenderana neni masikati ano kuti rufu chimbomira kusvika vana vakura ndazadzisa ubaba neumai. Shoko raMwari rinoti children are given in marriage by their parents, meaning to say the parents must be there when children are being given to marriage. It's so deep. Do you know marriage is a blessing? Whenever never pay you treasure them. Whenever somebody but now I always say to Jesus, when a sister that I come out, he was left with 2 boys. But I'm telling you those words the last usati waora muiri usati waputika vanhu vanokanganwa. Can I admit this? The best person for the child is the parent. When they are educated, it's not that I don't mind to shadow about a pretty sound. All my teaching that I should have this proper father, I don't know what is around. Nemunhu wakupandakapiwa naJehovha tiri paramire diro rotakaisa parafini nechijira tichiona nemwenji ati taitwa kuti Jehovha wakatiringana. Wai akaniudza panyika aripo. Tanakonamata sevabereki lwakosvika panguva yakuimbirwa 1 worship song tichipedza tonamata wombotaurana kuti baba ndakubvumirana nezvataurwa nemuranda wenyu kuti kusvika vana vangu vakura handina kwandikuenda. Then from there wotanga kuuya nokuturikai maoko mindfulness vatinibatsira kana muripo mese baba namai you just join hands. It's just a confirmation. I've been praying the whole week kuti hauna kuenda, but I want to confirm it by laying hands on you. Even mudzimai wako you must not go. Inini samufundisa reva chireko hamuna kwamuenda. Vanotenda chete kuditirai amen pambanana tichimbirwa navo.
Thank
Hallelujah.
mateenagers mangamuchinamata nemayuthi mangamuchinamatira vabereki venyu mukafunga kuti tikuita drama. Imini mateenagers kunyanya nesunday school, you are the victim. Musi unoenda mubereki zuva risati ranyura penyu revatochinja. Zuva raunombonzwa kuti mubereki aenda kwete kunyura kwaro zvedu zvamunoti hamudye sadza izvi kuti anodya mudaiwa kumusha. Mateenagers nemayouth, pray for your parents. It's a noble thing patikunamatira vabereki, especially nguva inoturi vabereki vako kuoko kuti mari icheketerere munhu. Zvedu zvekufunga kuti vabereki vane utsinye here vanotochesa ndiro weita kuti wakugeziswa nomunhu. Ndakararama kubva pandakapedza form 6 kusvika pandakazoora ndakugara ndega. Vabereki vanga vasina imba mutaundi, taienda mudzimba nemudzimba. Kune kumwe kwawaisvika wanzwa kuti ndiri pamba, nekumwe kwokuti even ukanzwa nzara sei kana nguva yese kudya isati yakwana haudyi. Unomirira kupiwa chikafu. Teenagers and the youth, it's very, very, very important to pray for your parents. It's a prayer that you must do every morning, every evening. Keep these people. It's particularly the spirit of death is very cunning, and the spirit of death is very strong. You know, today in this, and we have to go and the Panamite was one it was like I was at peace. I knew very well warfare that I'm going to fight. Because I'm going to declare 80. You watch here to see that. You watch here to see that medication out to day by day, but look at the pain that you see that 10, 28. In back of us now, pain out. Look at the yakapisa best before but nobody kusvika 28. Nokuti newe vacho unazotenderana neni kuti hate dzekugara wewe idzo ndedzepamberi pevanhu hadzisi dzepractical. Nobody kusvika kuti hakuna chinhu chiri strong as the spirit of death, because panofa munhu panotambudzika vanhu, ende panofa munhu panokuvara mweya yevanhu. I need to recover. I don't need to be recover. But it's not easy. It's not. I'm no pain one. Who feel when this sibling judge? So the spirit of death and big destiny. And for the devil to avoid you to reach your destiny, my youth and teenagers, pray for your parents. But pray for them. But we need to pray for them. Pray for the health of your parents. Pray for them. Let their well-being be good. Very good. 6 months as I'm pain. You need to my offerings and what you need.